chamunondoona kudai chakaita kuti nditeerere Zimnet Radio kumakore aya inyaya yekuti iredio inozivikanwa nekurova museve chaiwo. Ndipo pano pandakatangira kunzwira nziyo dzakafanana na museve ndizvo rova mwana wamai pinza kamwe pinza aka henaro museve paZimnet Radio shasha panyaya dzemuseve rova futi DJ Ndinokuchingamidzayi pachirongwa uchipasina nyuchi na mkoma mafaro uchipasina nyuchi na mkoma mafaro padura renziyo nanandza chanza ndanandza munwe. Ndinokuchingamidzayi vatereri ndini wenyu Makingwazi Njanje Express chechi yepanze aizare makatirira kuchirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro payo number 1 station Zimnet Radio uchest gemura chinja chiri abuta rekeni vashandisa vamwe vave kushandiswa gemura chinja chiri abuta rekeni vairuka mapanzi vave kurukawo kapeti. Gemura chinja tsuro yabvuta tsvimbo vakomana imi kwakupita mukoma Joseph Garakara wakuti mbotipa idya banana vazvita zvakare vachibuditsira single inonzi Keep Up the Pace vakomana Mbama Express. Brand new release. Keep up the pace, we can have the pace. Keep up the pace, catch up, others are going. Keep up the pace, we can have the pace. Keep up the pace, catch up, others are going. Keep up the pace, we can have the pace. Keep up the pace, catch up, others are going. Keep up the pace. Brand new releases. Keep up the pace,
ketchup, others are going. Keep up the best, ketchup, others are going. Keep up the best, ketchup, others are going. Never go wrong in their radio. The best, the chap, others are going.
Joseph Garakara nembama express kubuda muglenora wapurisa zavo iri single inonzi keep up the face Zimbabwe haikona kusarira vanhu kumashure. Ndichataura chiko zvakawanda zangu murungu zvoona zviri kuitika paZimbabwe as we speak. Aiwa kataramba kusaririra gotsi kunge kusaririra shuru ngegotsi vana Zimbabwe. Let's keep up the pace. Dzimwe nyika dziri kubudirira vanhu vari kuwana mabasa, vanhu vari kuwana utano. Tichitoramba tiri kumuswe seiko nai keep up the pace. Pambuka dzakaza guburwa namukoma Joseph Garakara Bama Express muglenora umo ndoma vanobuda zavo vari vane mabhiririzi edu vari kuti bata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna mafaro wemafaro dongo huti pasina nyuchi. No bees no honey, no honey no bees. Mutiko zenyu nasika Friday karitse kenyuka Friday aka mari kumuka pari zvino. Aiwa ka tinodaira kuti marara zvakanaka. Gomana imi hey. Zvakaoma zviri seiko kwamuri kwese kwamuri kubata muri. Chando chakauya namai vacho kuri kutonora siri kuita. Kana tanzo dzedu dzokuita keep up the paces guys. Tobva tafambirana pamwe chete nevamwe. Thank you so much mukoma Joseph Garakara. Brand new releases with Mafaro. Kupinda kwanokuita paubhama yakanzi moto iyo mukoma Josephat Somanje neSomanje Stars kubuda nepamarondera. Obhamu itsva gamba kanonzi Ndanyara agomana anzi masoko angu echiramu andanga ndichitamba nawo namainini. Zvino ndaona abva aenda kuna mai wavo. Nhasi ndinopinda kupiko. Brand new releases with Mafaro.
makambozviitawo here zvokuisira munhu meseji asiriye apaona munhu wakutotaura obva wangoti sendi obva waona kuti maiwe kwaenda kwacho hakuzi kuitika kuzivimbwa namukoma Josephat Somanje panapa manje vari kutamba chiramo namainini kune imagine kuti zviza vaitaura ipapo kwakuchiona aikaka inga masoko aya aenda kuna ambuya ari kubva padamba revhitsvaita rinonzi moto uyo vakomana veSomanje Stars namukoma Josephat Somanje rakatokura 6 tracks album rajo kubuda nomumarondera takambokurukura zvedu navo mazuva afuraya mwedzi yakati rega ndione kuti ndinogona kuvadzosa here tizokurukura pamusoro pezarubhamu irori iri tsaitsva riri kupiza dai dombo raivhurika zvaro ndaingopinda nekuti harina musuwo robva ravharika vamwe vachitaura zvisingaite kuna mainini ndangopinda robva ravharika vanyarikani vangu handichakwanisa kuonana navo vari kuda kubva miri ndibatei ndokukonektai kuna mukoma Josephat Somanje lesupporter waTC kutenga direct from them. Chimwe chikomana chamuno kutarisira kuti munge muri kunzwa masondo anoteera apa inonzi David Diallo nebatanidzo sounds kubva paubhamu yakanzi zvamwari hazvipikiswi kama kanonzi mukurarama. Makatakura makarodha unosekererwa unovengwa unoiswa zvitsinga kana kunokorwa tsoka chenjera mukurarama.
never go wrong with Zimnet Radio.
chakunonzi kuwaridza gitare chikomana David Diallo. Komana yeye ndipei masondo mashoma anenge alive pachirongwa pana pahuchi pasina nyuchi. Vakanamira vakomana vebatanidzo sounds kamba kanonzi mukurarama. Iro zano kapangwa une rako haikona kuzomirira kungoramba uchifitwa information. Mukurarama mune zvamo zvirimo saka unoda kutogarawo wakaita sei une pako pawakatsika. Kuti hazi munhu wese anokufarira mukati meupenyu. Chiro inogona kubvuta tsvimbo. Yewa. Kana kuti shiri inogona kunhonga rekeni unopinda pfumvu. Saka muupenyu zvinhu zvese imhindupindu mukurarama imhindupindu kupindurana kwezvinhu. Umwe musi wamboita mari, umwe musi waishaya, umwe musi wambotukana nemudzimai, umwe musi mamhofara, zvese zvinongosanganisana ipapo. Dzenguva vambodya sadza nemaputi kana kuti nedzungu dzakaiswa salt. Umwe musi ndopa wazowana kanyama, watenga kanyama. Saka kungosiyana kwezvinhu mukati mekurarama. Bata vese ndikuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi. Simnet Radio ino flavor ine danger. Mukoma diva Diallo. Takatoronga diary, takatodiariza kudhara. Kwasara kuti ndingozokudza kuti vari kuyarini chete. Second album ravo irori rinonzi Zvamwari Hazvipikizwe. Ndinobata zvangu vari Mash West, Mashonaland West. Ndazokudza inzvimbo yacho musi wandinge ndakutaura navo kuti vari papi chaipo. Handiwanzovhura hapwa kaini, handivhure hapwa ampiti. No, hazviti. Toda musi wacho zvanaka takubatana ipapo. Kufara zedu muri yeZimbabwe kupombonoka zvedu tichingomirira madevelopments ari kuitika on the ground paZimbabwe. Ndevhuti vamwe hanzi tangogara tiri online unge mapegs. Kuda kuzoti zvakamira sei. Iwe. Next week ndinenge ndine muimbi wegospel wechidzimai Emma Machingura Mutisi. Ndikupinda paalbum yavo inonzi Usacheme, ndikutora kambo kanonzi Rudo Rwashe Mambo. Chaitika ndechekuti handikwanisa kuti ndivabate sondo rino vaimbi vananga ndakapromisa kuti ndichabata vese last minute vabva ndivhiringidza. Handikwanisa kuti ndiwawane munoziva kuti pachirongwa chechipiri ndinenge ndine magesti mairi zvakare. Ndobafambira tikuita nhasi. Reka tikanzwe kambo Rudo Rwashe Mambo kubva kuna tete Emma Machingura Mutisi. Ndo muimbi wedu next week sondo rinouya tinenge tinavo pachirongwa. Mwari atitendera. Release.
kanoita kambo kanonzi rudo rwachimambo kubva kuna tete Emma Machingura Mutisi ndo muimbi wedu watinenge tinaye next Friday. Mwari watichengeta watitendera. Album racho rinonzi Usacheme rakanaka rine dzimbo dzakanakisisa dzechitendero. Kudaira kuti mukuitiro zvakanaka. Chakaitwa ndarama ndopinda paubhama yakanzi variyo yangu mukoma Joseph tivafire in the house of blessing. Vakomana imi chifananidzo ichi ndicho chifananidzo changatiri chifananidzo mambo makarota mwanakomana makarota aya makarota mwanakomana makarota nekungati nezvakanisa chiunga mubandire dhura nekungati nezvakanisa chiunga mubandire dhura kuti ani nani anonzwa nitopota kuti ani nani anonzwa nitopota awire pasi nechiso awire pasi nechiso ichi ndicho chifananidzo ichi ndicho chifananidzo changatiri chifananidzo changatiri chifananidzo asikani shandiseki vamwena miseki vamwebona vechiniko kana mwari wedu patinona mata akasativira ingafa zvedu kana mwari wedu patinona mata akasativira ingafa zvedu asika shakireti vamwena miseki vamwena vetiniko vose vanorama shakireti akavasunga maboko akavasunga makumbo akavakanda muchoto chinokuta kanomwe akavasunga maboko akavasunga makumbo akavakanda muchoto chinokuta kanomwe makanda vanganiko China,
Abuda mdari mkoma Joseph Tiwa Vire. And also blessing ba album yakanzwa wariro yangu kamba kanonzi chifananidzo. The original Sons of Madiveze mukoma chibagema pudege. Album rakanzi moto mzhinji kambo kanonzi pinda muzambara. Gatsakaza kubva album ichaiza. Wakadaiza muzambara pinda. Never go wrong with Zinnet Radio. Beba
ita kuti kaFriday kacho kaite kakafambe kufungaira chiudzi. The original sounds of Madifezi vakatungamirwa naMugoma Chibage Mapudege. Iwe pinda muzambara. Kune vane vaziva, kune vane namba yavo ndibatiseiwo ko ndione kuti ndingavaunzere pachirongo panapa. Kuti chizomovanzwawo kuti Jenny yavafamba after kushaika kwakaita the legendary Mugoma Mashakada zviri sei mazuva anaya. The album rakaburitsa after kushaika kwakaita Mugoma Mashakada. Saka tinoda kuti tizobatana navo timbonzwa tipe nhoroondo kuti zvakamira seko kumadifenso. Paita mutereri panapa nditaiwa Mugoma Mafaro, please can you rewind. Ndikati kandikuona kuti ndeipi ndiwazi kudaro zangu asi zvachichaita panapa instead of rewinding ndichatora kamwe paalbum racho. Kaka request kubva kuna mutereri zake anditumira WhatsApp. Ndinobatana navazhinji paWhatsApp apa. Wati Mugoma Mafaro dzokororai kanipinda muzambara, ndikati aiwa mira ndikunzwise kamwe instead yekuti ndidzokorore. Kanditi kutorira kanonzi Tsamba, inzaka kanonzi Tsamba, the original sounds of Madifezi, Mugoma Chibage Mapudege. Album itsva moto muzhinji waalbum. Brand new release.
vanhu vanodhisapisa vanhu panyika. Munadzo here tsamba dzekudhisapisa vanhu panyika imi? Vanoita masmall house, munadzo here tsamba dzekuti muite masmall house? Kukuroya zvako godo chairo chairo. Utsinye chaiwo chaiwo unayo here tsamba chitupa chakuti wakafanira kuita utsinye? Konzeresa pana vanhu vanongokonzeresa na porongi. Pawasika chete unotonzwa kuti wasvika. Original sounds of Madiface Pabama and the Moto Mujinji Mukoma Chiba Gema Pudege Kamba kanonzi tsamba. Ini zvokufadza vanhu izvi ndinayo kana uchida tsamba yachana ndogona kuratidza. Simudza maoko tione kana uchida kuti ndikuratidze. Saka takagonawo izvozvo izvi tinazvo zvitupa zvokuratidza kuti takafanira kufadza vanhu. Izvi zvaunozoita ingana na bus driver ane license 1 kana kudriver mota une license. Kuzoita vamwe hutsinye uku unako here iwe unako here chitupa chacho unako here chitupa. Kune qualification yazo here zvauri kuitira vamwe izvi. Album rakatakura 7 tracks. Supporter wa Zimatis. Kutenga maoji chaiwo. Vari kutibata ndokuchingamidza pachirongwa. Kupinda paubhamu rakanzi Mbinduro kuna Jesu. Pastor Elton Buse takambokurukura nawo pachirongwa panapa kamba kanonzi mune rudo neni. Pamodziya tiri tega Mwari. Baba mune rudo neni. Mwari baba we. Album rakanzi Mbinduro kuna She. Mwari baba we.
mekanzi mindiro kunaze Pastor Elton Buse nene mnanyasa neni pai pandave nenzara makandipa zvekudya ndakaita nyota ndakawana mvura yekunwa apa ndakapiswa nezuva ndakawana pekuwanda pamvure Mwari vane rudo nesu ndosaka tichimutswa nguva dzese dzeupenyu makambozvifunga here kuti paunorara mhuno dzako dzakavhurika nzeve dzakavhurika asi hapana paunomonzwa kuti wapindwa nechinhu wakarara kunaka kwacho mazimba ose vanotichengeta nguva dzese misi nenguva vakutibata ndokuchingamidzai kaFriday kanenge Wednesday kanenge nezuro kunyeba Friday hazviiti Yes, my Father, thank you. So great faith kubuda nomuSouth Africa uchizvarwa zvizvarwa zveZimbabwe takambokurukura nawo zakari pachirongwa panapa kanonzi Sekakola. Oh my God. Kufamba nevaimbi vatsvatsa vari kusumuka. Let's support our Zima Tuesday. Pasina nyote. Number one.
kutora paalbum yakanzi Ngizokulanda. Ukapinda pa podcast pa website ya station hii kana ukazopinda pa YouTube unokwanza kuona show yandakataura navo. Ndina mumwe chete we vaviri vanofamanizira kuti Sisters of Great Faith kama kanonziseka kona. Kubva pa album yakanzi Miratori. Album yavo inonzi Ngizokulanda. Kupinda pa album ine 7 tracks inonzi Naka. Mukoma hati David Chipoi, mukoma ivava vatarisirei zvakare masondo anoteera vanenge vari kupinda pachirongwa. Kutora kambo kanonzi Nzwa Iwongone. Album yakaita kurodherato. Nandi Manzo Zimbabwe. Brand new release. Never go wrong with Zimnet Radio.
mhanzi dzekurudura vakomana vatsavatsva vari kusumuka hatimiri nebasa Bata, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna mafaro we mafaro pa huchi pasana nyuzi. Papa meka nzinaka. Mukoma hati David Chipoi kama kana nzinzwa ingoni vatarisei mazonda ari kuteeraya vari kuuya. Atiwege timbopusha kamanzi dzawo mumbodzinzwa. Kuitira kuti patize ngitakutarana nawo munezema kuti ndakambokanzwa kambaga. Vakomana havasi kumira, vakomana veZimbabwe havasi kumira. Letsa mune kutenga ma-OG chete ma-OG chete. Nani kutenga zako $, CD riri original pane anonzi 3 for $1. Ndari wakomana Pirates murode. Isho mazimba wozo kuti vafambe nesu mukati menguva dzese 7 tracks mabhomu racho. Wane marovera awo akangoita hazvina noizi zvakatsetseka. Mafaro chete team on the ground mukoma Ekta pa South Africa, DJ Sugar pa Zimbabwe, mukoma Steven Chitsungo pa Zimbabwe zvakare ndo team yacho Mavaro. Sanganzira neni parapa avakova imi. Saka we are networking tine vamwe vaimbi zvakare vari kupinda mutimu yacho. Bate muimbi wese pa Zimbabwe. Kuti muri kuitirwa zvakanaka muri yeZimbabwe. Aita mukoma hati David Chipoi tokuona imauya. Gaimi. Mazuva anaya hanzi anenge afunga kutsvaga mari akungotanga chechi yake. Ngangofunga kuti ndakuda kuita mari kwakutotanga chechi. Kama kanonzi makerekedza njuga kubva paalbum rine zita rimwe chetero mukoma Clifford Mutaigi. Chevaraidzo. Orchestra varaidzo ndochikwata chavo kubuda nemu South Africa. Mr. Gokwe zviri seiko mukoma Clifford. Vakuzoronga tivaunze futi takambokurukura nezvealbum ravo rekutanga. Tanomadzosa tizokurukura pamusoro pezvealbum iroro rinonzi makerekedza njuga. A brand new release.
masatanisi ave kutonga mwari we sikaimuone mashura mwari we masatanisi ave kutonga mwari we sikaimuone mashura mwari we maporofita ave kukura mwari we maporofita ave kukura mwari we sikaimuone mashura mwari we makereke zave njuka mwari we sikaimuone mashura mwari we makereke zave njuka mwari we sikaimuratize simba lenyu mwari wangu makerekedza njuga mukoma Clifford Mutaiki oi orchestra varaidzo ini ndikanga ndakufunga zvemari ndakuda kutongoita chechi yangu kana ndakutongoita chechi yangu kuti mari dzichange kupinda dzimba dziri kuzendemurwa nevamwe vane machechi paZimbabwe apa maiwe zvangu ini zii kubvara muromo makerekedza njuga dzanjuga kuti wakambotamba chabuta ndevapi kana wakambotamba njuga kana kutamba kasino kana makereke ndozvimbo pana mukoma Clifford Mutaiki vagoma naimi ndopinda kuchechi kupiko imimi kana ndipinda kukereke haisi njuga here hamusi kuzviona here zviko zvikuitika mukereke menyumo ane mamonya vafundisi vane mamonya maprofita ane mamonya vasitirwe padhuze zvekumhanya vagoma naimi ini zi zvangu. Thank you so much mukoma Clifford Mutaiki. Sandaona ega imilana matauya kuna mata atina kuya kuti mutupe namo na matambuziko maporofita Sosia kuti kandimbokasvina yakubvira kwekutanga ndakanyarara kuti 0 dzemakereke nedzemakereke ndambokana zin'anga dzemabhachi featuring mukoma Makingwazi mwana wamaisisiria album rakanzi zvasiyana sungura facelift mukoma Senator Teacher Reva and Sky Limit Express vagoma naimi kuprofitwa nhamba dzechitupa kona kangoma kacho amene ziri kuitika mumakereke umo rova ngoma mukoma Senator rova ngoma famba naye tione moja achengete muprofita nekuti ane moya anachengeta muprofita nekuti
Senator tichareva and the Sky Limit Express vachanga vari kuuya zvakare ndipei masvondo anenge 4 kumbosvina manzi dzavo mbodzinzwa paabhome yakanzi yanasungura facelift akati mabhache hanzi ko nai man of God maswipe akudiwa sekumuchechi kuona mali zvimaswipe zvese zvikwa hanzi Stuart Bank vakuswipa muchechi umo seiko nai wediwe ndokamba katapedza chirongwa chanhasi nacho ndokatiri kubvarasa chirongwa chanhasi zvatenda zvangu zvikuru sambori yeZimbabwe kuva nemi mufunge zvenyu rikatika svine mukoma kemi wachibva wazoita take over zavo. Thank you so much. Tosangana next week nemuimbo gospel music. Ndatenda zvangu zvikuru zaMwari wenyasa kuitire zvakanyanisa.